Jimmy. Jimmy, what is it? Tiri right chetu. Jimmy zvangu kamunyimanyire nasikana. Kutokashamara zvekuti senzeni. Madiko. Senzeni niko mote. Ndakaicheka kusera zuro. Kumuka ukamina mchifamba nemota nzi. Hamungazviwisisi. Aiwa, mota iripo dati vasikana nandawana kufamba neshuka iyi. Unoona kwati chero ndikada kuita ndinozwa kwatochera mvura zasi kudhamu. Unoenda nemota yangu. Wakazikombereka asi. Aiwa. Zvakaita zoshekeka mota Asi irori gumbo makaita sei? Gumbo. Kuri kukona pazvigumwa apa. Pane pandakakuvara, mungazviwisisi. Ashuwa handingambozviwisisi because Zvoda vakagara pasi. Chakakukuwadza kudai so. Gumbo chizvigumwe izvi. Ese zviri tu. Mungazviwisisa here vasikana, zvoda tanyatsogara pasi nonyatsokukutsanangurira. Asi makagona apa. Senzeni wakumberi shamwari. Timanyu nazvo zvigumwe chedu mushokasi. Zvichakakwana zviri. Zvinoshandeiko zvigumwe zvemushokasi? Kupfeka kayo mabushe. Asi aiwa, toda kumboti timbonyatsoupedzana kuti zvigumwe zvemushokasi basa razvo nderei. Kuzhe kwangokwesha. Kutozvatopa basa zvigumwe zvemushoka bozi panogesa zvoda kweshewa wani. Apa hazvina chazvoshanda ka. Shotsika kapasi. Chero usina zvigumwe. Zvichibatsira kutsika pasika. Chero usina zvigumwe unotsika. Nepata-pata. Chero bhasikoro unochovha pasika. Ana senzeni maakuzviwanza. Izvi akutoda kuti wovhunza Mwari kuti zvigumwe zvemutsoka zvoshandei. Because kwada kuti bvunza ichiteta kutoshora Mwari. Iwewe kana uine zvako zvaunoda kuita ikoita wakanyaradzana kuti bvunza izvo. Asi hangu ndiri kuno kumota uku. Mota? Mupei pekugara senzeni amotione chivati wamabhosi. Ngasanogara. Nandidi. Ngawi agari mota. Pindako wega nandidi. Mupaiwavo. Imi mota zvezvinhu pindai nandisi kuda. Mupei pekugara senzeni. Ndipewo drinki zvangu. Ndakatenga Ndakatenga unozopinda kana nezuro. Ndakaona rimwe zibhegi kudai sonova ndakufunga kuti senzeni bhegi rasenzeni rechituru rimwe iri. Wakarisiyepi kwa bhegi riya? Ariko here kubhutu. Hamungazviwisisi zvo zvacho. Kana iro richichisara kuti zihombe ina chatodi kuvhura bhuti yacho.